Pane picha riri kutrenda ratadi vachitaura nesangoma vachiplana kudestroya marriage yeumwe mwana asi kwete kudestroya koga kumupengesa kana kutomuuraya chaiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya iri kuita marounds. Tangoti tingo discussa nezvazvo kuti kana uchinge wafunga kudanana nemunhu zveumarwei kokuzo muraya ndokuita sei. So tadiwa uyu ane rimwe zita rake rinonzi Kimberly ataura nesangoma ndiyo yazoburitsa chati yacho kuti ilike. Iri kuti iyo makasimba here gogo, ndibatsireiwo mukomana wangu uya anenge akuda kudzokera kumuri yake. Gogo muripo here? Ndibatsirei asiyane nemukadzi wake ade inini. Ndiri kuda kuti mugadzire mukadzi wake kuti amuseme zvachose. Gogo ndokuti wakaita zvandakareva zvose here? Iwewe uri kuda kuti zvidii? Iye ndokuti gogo imi munogona zvipi? Ndaida kuti mukadzi uyu asadzokerana nemurume wake zvachose. Ndakaita sezvamakareva asi kumba kwake handina kukwanisa kusvikako asi ndopa ziva. Gogo ndokuti ndinokwanisa zvese, kana kuuraya ndinouraya. Tumira foto remukadzi uyu nerako nere mukomana wako. Musikana ndokuti aiwa musamuurai gogo, itai kuti asemwe zvachose kana kumupengesa zvinoita. Ndobva tirigai nditsvage remukadzi wake. Paisiwa picture rataisa pekutanga apo. Gogo musamuurai, mupengesei. Ndiri kuda kuti mukomana uyu andiroore gogo, ndibatsireiwo. Gogo ndokuti uchiri nebhodhoro riya here? Chitsvaga tsito tsono dzitatu, chidhori zvinayembwa. Ugotora shizha repacha mpupuri, ochatora gabare marara epanonhuwa. Kana uchikwanisa kurara nemukomana uyu, jirara munopukutisa unouya naro nehembe yake. Ndaida tsoka yemukadzi wacho zvekare uye nereza dzitatu nebanga. Fona ndikuudze zvizere. So ndo zviri kurongwa na tadiwa uyu, tadiwa Kimberly, vachiedza kuti vauraye over destroy marriage yeumwe mwana. Kana wangofunga kakubishura kokuzoenda kunotsvagira umwe nyaya dzemishonga, zvinenge zvichiri nebasa riko. Tinonzwa muchiti vana marwei vanodirwa kubata varume zvakanaka, kugeza nesmart, asi anza yavapo yavapo iyo vazhinji vanoshandisa mishonga vaita zviko zviriko kana kuuraya marwei anokupedzera vana. Muchingoti mimba dzangu dzobva mu 8 months. Mwari ngatibatsire, kunze kune vanhu vane moyo yakashata. Saka innocent woman anofanira kupengeswa nenyaya yekuti iwe uri kuhura nemurume wake zvinenge zvichiitirwei. Murume akangoita girlfriend asperi moshe guys. Girlfriend inenge yakutoshuvira kuti mukadzi wacho afe kana kupenga iye woenda nemurume. Asi chinhu chamusingazivi nenyaya dzekudanana nevanhu vevanhu idzi ndedzekuti murume anogona kuboikana nemukadzi wake kana ariko kumba. Asi kana mudzime wacho abva, azvikuiti iwe kuti upinde ipapo. Murume anoziva kuti mawaniro aakakuita ndeyekuti hure. Saka iwe haugoni kumbofa wakaita mai vemumba. Zvinogona kuita mafirst few days asi pane pazvinoperera. Uye mushonga une musi waunotombo expire. Unotoshati vakadzi vanozvitireko izvozvo zvekuda kupengesa vanhu. Anyway, it's real. Zvinotoita kune vanhu vari ivhu kunze woparadza imba yeumwe. What I know, she manipulates someone's feelings. Hapana rudo kana mishonga iri kushanda, but zvichapera. And release some charts acho ndianiko? Vari ivo gogo ava vanenge varine utsinye. Kana iri ng'anga ine moyo wakanaka vagona kumuexposa. Apa vanenge vachiti what is marriage? Handine nemurume ini, hey, I can live without a man. Marriage inoshamisirei? Asi vachida kupengesera munhu murume wake. Zvino akasemwa iwe ndiwe unozopagara here? Mishonga ine nguva yainozongokupandukira. This is insane. Desperation chayo chayo. Don't forget to pray, ladies, for yourselves and your partners kuti vasazowirwe nezvinhu zvakadai. Kugovanogona vakapenga havo, but one prayer inowondomodza zvese izvo. Why uchida kupengesa munhu asina kukutadzira?
pakambobuda kanyaya yake vasikana vekuHarare vaiti vanogona kutonovata muguva chaimo mukofini vachi ita miko dzacho dzekuti murume avade vese vari kuda nembinga paHarare apo ndo pavakambobuda umwe wacho achiti vanopiwa mishonga yavanopfeka uye nenyama dzavanoisa vachimaroneta mukati menhengo dzavo vozokangira kangira vana baba kuti vasadzokere kumisha yavo. Asi unotongoona kuti love yacho iri based on mishonga, hapana rudo rwamachokwadi. Kana wangofunga kuita zvinhu zvako, chiita alright nemurume wacho, wosiya amai ava vakurise vana vavo. Zuro ndizuro taitaura nyaya chenai pano, tikati chenai anga atora munhu wemunhu, mai vai vachibva vazondoita back to center vakasvika pakutozoti chenai akasvika pakufa azvimba dumbu ava chimwe chinhu. Guys, dei vanhu vangodzidza kuti vasiyane nevanhu vavanhu. Kana wafunga kuzviita, chizviita usabate mishonga. Ichokwadi kuti mhandu yemukadzi mukadzi guys, nekuti unotorerwa nemunhu ari pedo newe dena achingokutora wega. Ko kana waakuzodyika mumabhini zvezvoita sei? Asi ini ndinoblema murume, nekuti panobata huroi opanomharwa nenhunzi ndepavhurwa chironda. Iwewe unenge wambononyengera chii in the first place? Vedwe shizha rechamupupuri unoriwana sei? Kuri kutonhora kwakadai so, hakuna kana mhepo iripo. Zvamupupuri zvacho these days is still wind chaiko, kutoti chiko is still air, hapana kana chamupupuri. Desperate yacho yakanyanya apa, hana inongogara ichirova uchingoti akabuda wotofunga kuti adzokera kumhuri yake. Zoro vati vanhu havakatombozviita kumasure, nekuti murume uyu anga akudzokera kumhuri yake. Nyaya yekuisa vanhu mumabhotoro guys, dei vanhu vachirega. Kana wati asemwe kuzomupengesa kobva kupi, handiti unenge watotora rume racho here? All because of a man. Apa muchingoti marriage is achievement. So guys, do leave your comments on what you think. Kuti marriage ya achievement kana kuti haisi achievement? Uye ava masmall house ari kuda kuuraya varidzi varume. Vaivepi kuvamwe vachinyengwawo zvakanaka naivedwe? Kumaivepi vamwe vachinyengwa? Ubva waita zvinhu zvako kuti mukadzi apenge apa mudzimu yake ichishanda overtime. Guys, kunochowachowa munhu. Midzimu ikati go back to sender, munhu akashodoka akakuvara mapatsi ese. Ukavanzwa vachiti vari happy single, unoti havavadi varume ava. Asi chii chakadaro naimi chinenge ngozi? Alright guys, so imimi munofunge nenyaya iyi, zviri kuitwa nana Marwei zvakanaka here? Havasi vese, asi uyu specifically ari kuti mai guru vapenge, asi achatora nguva. 10 years usati wamboona chamupupuri, chero shizha uri 1.